Zvakaoma shuwa. Pamba pano. Wesa anza tokumakira. Ati 5 plus 5. Ah, mama asi kuzvidora mutambe. Ah. Uri kuona zvikuita mwana wako? Kusateerera chete kakwevanhu but manje pava mangwana ndiye achadofora manje. Akatotodza imi baba wacho. Kutodza ini ini ndaigona ini kuchikoro ini ndaita ma number 1 ma number 1 kwese. Ah, but ndenzara ini. Wadi unotigocherawo kana sausage kana pork. Manje zvinozi mai mari yacho iri mufoni manje. Yes. Manje uko anoda keshi ka. Ah, ko zvine basa rezvekeshi. Ah. But inongodiwa kaiko keshi yacho. Mama lanchamba rakaraka. Ah. Ndozvakanongogona. Paida. Eh. Paida ndiwo tichadyira pfuma rimwe zuva. Kuti kudaro mukadzi? Ah, Paida ne brain. But eh, zvinhu zvikuoneka mushana ya. Gogogoya. Pane vanhu here? Gogogoya umo. Mune vanhu here? Panenge pane no kupanza. Come in. Daddy, madzoka futi. Ndiri kuti gogogoi, gogogoi. Ha? Asi mukutosvotekana neni hamusi kunzwa kuti ndiri kuti gogogoi. Ko chaipa chii futi? Ah, ababa. Mauya? Eh, ndauya mukwambo. Ah, baba. Ndikugara papi baba. Hey. Miya nditange ndagara pasika. Ababa. Adi mwadi baba. Ndiripo. Wakadii mkwasha? Ah, ndiri nani baba. Ndiri nani. Ya meno kwa mapa huko kwakadii kwakadii kwakadii. Aya, kuri right. Ah, baba madzoka futi kwakanaka here? Iwe, chandadzokera pano ini ndini ndiri kuchiziva wanzwa. Ona iwe mkwasha. Ababa. Newe mai Paida. Mandidonedza value kumusha uku. Value yangu yatodonha. Ma, ndati mandido uremu. Uremu. Ati uri kuenda kupi? Uri kuenda kwegara. Baba. Mwanangu. Mwanangu. Kana zvirizvo zvaunenge uchifurirana nemukuwasha kuno kuti asandipetwe kwangu ndauya. Unoona? Ezvino baba Musvosve vakaroorerwa vakabvisirwa mombe ngani nhatu vane bhachi vane sutu ezvino mabhara nengoro zviri katakata pamusha pake sahwira wangu ujabwini handi unomuona akabva kuroorerwa futi svondo rapera asi iwe kuno kwakangogara nemukwasha kuno hamuna kana sendi ramakandipa handi munoona nyararidze wanzwa usandinyararidze ndoda kutaura zviri pamwoyo wangu zvandavinga muno nhasi baba mai vangu makabvisira chiwemi hazvinei newe izvozvo yuwi saka muri kutsvaga mari yemukwasha musina sendi ramakabvisira mai vangu iwe usanditongese zvinhu zvakapusa kudaro pawakadzwa kuti handakubvisira mai vako ndepapi papi zvese ndakabvisa mbudzi mombe dzacho dzese zvese ndakabvisa ndiri mukwasha anozikanwa chakangosara chete inenge inenge mari yembariro asi zvimwe zvese ndakabvisa pamusoro yababa uri kuti iwe ti uri kuti chii Inini wa baba ndandichitiwo pamwe pachauyawo munyai kwete kuti imimiwo so ndandichitiwo zvinhu zvichakuita mushe. Ah, handidi zvekukwidzwa BP uri kunzwa kamurume kako zvakari kutaura. Aifanira kuya panapa nditete kana munyai kwete imimi baba. Usandivhiringe. Ah! Usandivhiringe. Handidi zvemunyai, ndini munyai pano, ndini tete pano nhasi. Ida. Paida iwe. Uya kuno. Yesi muzukuru. Hanti unoona mukwambo zera raane mwana wako uyu ane makore gumi hauna kana sendi rawakandipa ini. Hanti unozviona mai paira? Ababa. Watii mukwambo? Takumbobuda manje, tikudzoka manje manje. Mukuenda kure here kana kuti muri pano? Muda kutondisiya panapa? Tiri padhuze baba. Pfungwa so havashandise pfungwa. Nezuro wakanga wari pana marimwe zuva takavabatsira futi ukaenda ukaremerwa negrocery. Ah, iwe baba wangu waita Havashandise sei? pfungwa Baba wangu waita sei? Havana kana brain. Havana brain vako ndiwane Ah, brain. havana. Baba wako ndiwane brain here we? Munyai ndofanira kuuya. Ah, kuuya. iwe. Aiwa, usandibata. Iwe, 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 iwe. Usandibata. Usandibata. Iwe. Ah, ah, Iwe, ah, iwe, iwe. ah, ah, Iwe, ah, yai, unoziva- iwe. Baba wangu ane basa rei? Eh? Ane basa rei baba wangu? Aiwa, no. Ah, Mira, mira. akutanziswa baba Aiwa, wangu. aiwa. Iwe, Sawi. Aiwa, musarohane. Baba wangu waita sei? Famba panapa. Baba, baba vangu ini vaita sei? Vaita sei? Ndibaba vangu, dai vanga vasiko dai ndisipo. Chikunetsa, chi, chi, Ah, yacho chii ndei. chikunetsa kuti sei? Yacho ndei. Chii chikunetsa Mira kuti sei? ndikutsanangure. Kune nyaya iyoyo. Mira ndikutsanangurire. Mumaoko mangu ini. Mira ndikutsanangurire. Chikunetsa. Mira Taura nyaya yacho. ndikutsanangurire. Izvezvo ababa wacho vakabva panapa marimwe zura Pano. tikavarongezera mazigrosari ezvinozi vakuuya futi nekuti hanzi ye tikuda mari yaroora iwo ndo anouya neroora here kana kuti munyai ndi anouya neroora Zvine basa reizvozvozvo. Ah, ah. Hunhu, iwe mutemo kumba kwedu, mutemo kumba kwedu wazvinzwa. Hauchinje, baba vangu ndo atete vangu ndo amai vangu ndo Mira. baba vangu wazvinzwa. Mira. Ndo vanotora pfuma yese Mira. kutseka, haundudzire zvekuita iwe. Mira, ndikwewe nemurume wako kugara pasi muchitaura muchiwirirana ndochinhu chakanaka ipapa zvekurowana rowana pane wana pane chichi maraina zvinobuda izvozvo mani chokwadi sawira ndinoda kuti vanhu muwirirane Baba paidi. Ah, alright. Ande baba paidi. pinde mba macho alright waita basa sawira pinde mba macho bo bo sawira pinde macho imomo pinde mba macho mutaurirane muwirirane mo mukati momo Eh, handidi noise and everything pano handiti muruwana wangu inini handidi nonsense iyo yamukudiitira payadhi panapa inini i don't want that. Right, madzoka ka. Ndofunga magadzirisana panze apo. Magadzirisana zvamagadzirisanawo kameeting kenyu kamaita panze apo. Ininiwo ndasarawo muno ndikagadzirisanawo nebhiro nebepa. Ndo zvandinazvo izvi. Handi manzwa. Right. According to my list zvandanyora panapa izvi. Kameeting kenyu kamaita pasi pemuhacha uku. Ina handinei nayo ikako. Takutoverenga zviri papi zviri pabepa. Handi mazvinzwa. Makandinzwa ani? TV zvinoenderana. Matekenya ndebvu. Room divider neredhiyo yacho. Yemundiro table. Toenda mombe yababa yehubaba kureva yehubaba masofa. Tiri tese tabva toenda rutsambo. Ah, ndo stand yacho zve. Stand ipi baba? Iyo ino, iyo ino yatiri. Stand ipi baba? Rutsambo rune mari yakakurisa. Handiwanzwa. Usativhiringa, usati uda kundikanganisa ipapo. Rutsambo ruri kuenderana nestand ino. Ino iyi stand ino iyi. Hatidi kupikiswa ipapo. Tochizongoendawo tumwe tumari tunenge turimo mukati mukati umu. Ndo tunenge tichizongoenderanawo nezviri mubedroom. Ndatopedza nemi. Bedroom mani? Iyi TV yangu iyi haina kwainoenda. Baba makajaira imi. Shuwa nyaya dzenyu dzinoda munyaya idzi yababa. Chokwadi, chokwadi, chokwadi. Ndo zvamafunga here izvo? Ndizvo zvandataura. Hamusina chenyu pano out. Mukwasha buda. Zvese ndatora zviri kuenderana neroora iroro. Hapasina chenyu pano.